Mhuri yeZimbabwe zvinosiririsa zvaitika kuno kupindura kunzvimbo yeWoodbrook. Kune murume auraya mudzimai nenyaya yekuda kwemujolo. Murume uyu ari kunzi akasvika nezuro usiku akadhakwa pamba kwakuchibva atanga kuita mhirizhonga achiti ndaona mumba manga mune chikomba, asi kune vanotaura vari kuti murume uyu nemudzimai uyu vainge vakarambana zvekusvika pakuti mukadzi ainge akatora protection order against murume uyu. Zvisinei hazvo, nezuro akauya akati une chikomba mumba, ndobva atanga kumurova kusvika amuuraya. Ngatinzwe zvizere kubva kune vatakwanisa kutaura navo vemunharaunda neavo vakaonge varipo zvinhu zvichiitika. Tarwadziwa nechiitiko chaitika muno muWoodbrook. Pana mai vatinogara navo panext door varohwa nemurume wavo ndobva vafa kudaro. Saka chiri kutinyanyotirwadza vana. Amai ava vasiya vana 4, vana vacho vachiri vadiki. Vana vacho vanofanira kuenda kuchikoro, havana muchengeti vana vacho kuti vangachengetwe nani sezvo vanga vasiyana nemurume. Vane makore vasiyana nemurume, murume ndopa akazodzoka achivarwisa. Kuti murume uyu aona murume mumwe achigeza akatotanza atambidzwa foni. Ndo manzwira andaita achiti atambidzwa foni nemumwe murume. Saka ndopatangira nyaya yavo achinetsana kuti azosvika pakurova mukadzi kuti afe. Murume uyu havagari naye, vakatoseparate, but akangouya nezuro manheru kwakutanga kurova mukadzi kusvika mukadzi ashaika. Saka ini ndini ndaivepo ndazodedzwawo nevana kuti ndinoona, but handakukwanisa kubata nokuti murume uyu anga ane simba. Ndangozodzawo manext door kusvika tatsvagawo mapurisa ari muarea, bva asungwa murume aenda kujeri, but zvakaoma nekuti izvozvo vana 4 vasara vacho. Murume atosungwa aenda kujeri, mai vafa, mai havana vabereki zvokuti vana hatizoti vachaendepi. Kusvikawo ndichiongorora achida kuona zvanga zvaitikawo, ndasvika munhu achiri mumba, ndakanosvikawo ndakaexamina ndakaona munhu akara zvichiratidza kuti wanga uchibleedha nechekunzeve kwangu akara saidhi rangu akara nako, ndo kwanga kune ropa ranga richibuda nesaidhi rangu achikarara naro. Then ndichionawo bulazi rakakwira nechekumusoro, trousi rakaita nearly half waist rakastripwa, nditi zvichiratidza kuti panga paita kakurwisana. Ndazoona zvinhu zvanga zvakaita langi semabhatteries, maspika emaredhiyo, ratidza kuti zvinhu izvo zvanga zviri maweapons anga achishandiswa nemurume azovakwadza zvakada kusvikira pakufa. Ndichizobvunzisisawo vakidzani vati murume uyu haana potiza kana kuenda kuno, nokuti haana kuziva kuti pandarova pandaura yanga achingoti ndaranga, asaenda panzvimbo iri pedyo panonzi pakapenda paasvikorara zvake. Ndo paasvikobatirwa nemupurisa anga ari munzvimbo, asvikodaidzwa nemadzimai angamutswa nevana ava kunzi kuno hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kurwadziwa. Mai Shila munhu wandaigara naye tichiwirirana, ndaitomutora sehama yangu semunun'una wangu. But apa ndarwadziwa zvokuti ndakaona mufiro wake nezuro mweya uchibuda kuti mai Shila akuti apa sisina. Saka ndiri kurwadziwa. Plazi ndikatarisa vana, ndiri kurwadziwa nevana vasara. Wokutanga ane 11, koita kamwe kane 6, koita kane 4, koita kane 1 year 2 months. Tinonzi Mai Shamba, ndinogara muno muWoodbrook kuno kupindura. Zvaitika izvi zvandirwadza zvokuti pandazvinzwa makuseniseni ndabatikana ndachema. Wosika mukadzi uyu chanyanya ndisirisa pari ndechekuti munhu aishupikira vana vake, ende ukada kutarisa tumwe twana twacho tumwe tudiki diki zvokuti unotoshaya kuziva kuti Mwari kana ari Satani apindira apakapa, apindira nemweya zvisingatomboiti, because ukada kutarisa situation yaitika, mai wasiya vana, wasiya twana tudiki, twakatotadzira kuti kana wari mukati memaoko amama waoka, vanhu vaifanirwa kunge wakaita sei wakachengetika. Ende wochitarisa situation yaigara murume uyu nemukadzi wake. Inini Mai Shila achinditaurira munhu aichoti kana tikaenda kumba ndinoruka musoro, ndaimuruka musoro mukadzi uyu, taiwirirana. Dzongwa achitobva pangu ndaigona kutomuti Mai Shila, tora maspaghetti ewana wendonobika, tora shuga iyi ende unoita sei ende unobika, tora chakati chiflower ende unobikira wana. Handiti chinhu chekuona kuti unenge uri kuti mukadzi wavo ari kuita sei, ari kushupika. But uchizonzwa situation kana kuti musuno pandakabva kuchibhorani tichisangana naye, pane ndakasangana ndine umwe mukadzi achitora kuti mufunge zvaitika kumba uko, ndine hanzvadzi yangu chaiyo iri kuti yauya nemurume kumba, yakutora kuti pinda mumba mune murume arimo, musina kana munhu arimo, kutoti hanzvadzi inopesvera kuti munhu aite sei akanganiswe kudai.
zvokuti unonyatsotaridza kuti hanzvadzi yenge isino mwoyo nemwana wamai wake. Of course yanga ari munhu muhombe, musikana wende yanga ari muhombafa, munhu hanzvadzi yenge ridiki. Chinhu chinoitika kudaro munoziva kuti chii chaitika kune hanzvadzi yake. Munhu anenge akanwa akadhakwa, handiti woya neviolence pamba, woda kurwisa mukadzi kusvika ene zvinhasi. Kana aiuya achitaura kuti da kukuraya, nhasi azadzikisa changa akataura kuti da kuraya mukadzi wake, ende for sure asvika pakuita sei pakumuraya. Gender violence iri kuitika muZimbabwe ka chinhu chokuti dai vanhu vambobatikana nacho, vanhu vambosvika pakutarisa kuti togadzirisa sei. Tikatarisa kuti nezvevana ava havaende kuchikoro, vana ava havachisina kubereki. Kana izvozvi zvavatarise kunze havachaona mama. Kana tikatotaura zvababa ka, ndainzwa mukadzi uya achitaura kuti baba hatitowazivi nekuda kuti wakanga wasitorina chibatsiro chawaita kuwana vako, wazve kuti baba munhu anga asitoripo when it comes kuwana. Handiti then mai ndo waita zvese kusumuka nekugara kuenda. Maishila vana vari kuenda kuchikoro here? Gore rino ndakamubvunza futi vana vari kuenda kuchikoro here? Zvikandenze zvishila ndeye ari kuita sei ari kuenda kuchikoro, but uyu mwacho uyu mudiki uyu haasi kuenda kuchikoro. Kama kacho kadiki kakamfanira kunge kakuenda kuECD, wasiwa wese vanoyamwa kusvikira pakuyamwa vana havana kana chii. But chandoda kutaura hangu Zimbabwe ka ndechekuti gender vanhu vanomirira sangano irori kai dai wabatsiridza kuti kana kuti paine zvinokwanisa kuita kumutoriro wabvise. Kana makambani ese anoita handizwi kana zvitobvira, vanhu varege kunwa, vanhu vari kufa, vanhu vari kuita maviolence, vanhu vari kuurayana. Chinhu chinenge chakashata kusvika kuti munhu afe kudai. Zvinhu zvinoshamisa kuti munhu unosvika pakutswanya munhu ngehuku, handiti chinhu chinorwadza. Saka dai wambonawo zvekuita negenda iyo, nekuti varume kana munhu anzi haachadiwi, siya munhu agare ega, ende usarwadziwe kuti munhu ndamusire. Wazomona achifamba waakurwadziwa, handi wakamusiya haachamuda, saka ngaamusiye kaite sei ararame upenyu hwake. Ipo pakuda kuzombodzoka ipo ndo pakurwadzikana. Handi mukona uda kuona zvawasiya kuti vari kurarama sei, ndo pakusvika pakuzomuraya. Ndo chinhu chaitika ipapo. Unodzoka kumashure kuda kuona kuti ari kurarama sei, waakurwadziwa futi nezvinenge zviripo. Urida kuzvionerei wakambopuwa pisoda kuti usasvike pane munhu. Handi unototemerwa madistance away kuti usasvike padhuze naye. Kana pari pamba paanogara unotemerwa nekunzi usasvike how many meters away from munhu iyeye. Saka akadzokerei achizodzokera kuzomuraya asiya munhu afa, vana havasina kuita sei wokurerwa nawo. Saka ndo chinhu chatiri kuchema isusu madzimai kuti varume siyanaeni, kana warambwa ka bvuma kurambwa, siya munhu aite sei ararame upenyu hwake. Gender violence haina kuita sei, haina kunaka. Ngavatibatsirewo ipapo. Vana havasina kana muchengeti, kuchikoro havasi kuenda kana kuchikoro. Vana vacho vanongotenderera mumaraini. Saka mai ava ndarwadziwa sezvo ndo vairiritira vana, vachichengeta vana, vachiita maricho. Kurarama kwavo kwakuri kana vakawana kapart time vaingoenda, vakawana panoda kusakurwa hapana chavaisarudza pabasa ravo remaoko rekuti vana vavo vaite sei vaende kuchikoro. Saka ndarwadziwa nababa ava kungozongorwisa munhu obva vamurova ndobva vafa, vakamutema nebhatri ndobva afa. Vasati varambana havo vaitomboita noise vachitomboshedzera. Saka kuya kwavaita kana kurovana kwavaita hatina kana noise yatambonzwa, nokuti vanoshedzera pese pavanonetsana vanotoshedzera vachirohwa. Naimi vanhu wewe yamutibatsirawo vanhu vouya vovarandutsira. Saka iko zvino kana kuchema kwavo kana isusu manext door hatina kumbokunzwa. Taona kunge munhu auya akadhakwa, kwete zvokumwa tuso, kudhakwa cheko kwauya akaita. Nokuti chiitiko chakadai chaitika kuma10 dzeusiku dzekuchena kunze kwanhasi. Munhu anogara naye panext, isu togara nawo panext. Saka munhu wepanext pacho ndiye azotaurira vanhu kuti ndo zvaitika umbombo, ndopatazobuda tanza kuchema. Saka tazobudawo kumanext. Ini ndabatikana kunyanya mudzimba umo, kunyanya kuvarume. Kana murume waona kuti hauchadi mwana womunhu, gara wamusiya ari mupenyu kuti akwanise kuchengeta vana vake. Nokuti ukamuraya vana vacho vanochengetwa nani? Iwewo munhu wacho uchiri kukona kuchengeta vana. Ndarwadziwa zvokuti kana waona kuti hauchada mwana womunhu, gara wako wamusiya. Mukadzi uyu ndichimutarisa nepikicha yandarakidzawo kuratidza kuti anga achiri mudiki, ari kunzi munhu anga achizvishandirawo. Muno munoitwa zvigoti panenge zvema small scale farmers, small scale miners, ndokwanga achienda
achinotengesa achiitawo achiriritira vana vake. Sazvinzi mukadzi uyu asiya vana vake vatatu. Zviri zvinhu zvinorwadza kwazvo unhu unoitwa nesu varume. Kana vadhauka murume zvinani kungosvika vorara vozotaura hasha dzako dzaserera. Ko kana taita utsinye wakadai kuti wopfudza munhu wasiya vana vatatu, iwe baba wasungwa waenda kujeri, amai vapfuura, vana vanochengetwa nani? Zvagara zvakaoma kare kuti vana vari kunzi vanga vasingaendi kuchikoro. Kana iwe wazowedzera munhu ipapo futi munhu ari kudyiwa neshombo, zvinosvika papi? Saka tiri kuti vanhu varume ngatisaite utsinye wakadai fanike waitwa kuti unorova munhu kusvika pakufa. Kana waona kuti zvaramba mudzorera ari mupenyu, nditika iye anogona kuenda dzimwe minzi anoonawo mumwe munhu anomuchengetawo, anga achiri mudiki ashai munhu anomuchengeta, munhu anga ari kuma-19 ofuicha anoona mumwe munhu anomuchengetawo. Saka iwe kana waona kuti zvakuona musiya ari mupenyu, saka unenge waparira vanhu kwako, mazviona zvinganakidza zvako uchirova, asi kana wasvika zvazvasvika ipapo ndatongosvika ndichiona lifeless body on the ground, ofuicha zvatotanga kutondirwadza nezvazviri izvozvo. Saka yaumana hudubhuruku ngatisadaro nzvimbo nyowani akomana varume, ngatidzorei mwoyo yedu, ngatindisai vana varizi kudzimba vachifema vanotsvaga zvekuita, kwete kuti kuponda ndo solution. Kurova kuuraya is not a solution. Watokomita medha zvisingadiwe nemutemo muZimbabwe, wagara uchiudza kuti ndo mutemo wakaipisisa wemedha muZimbabwe. Saka waparira mhuri yekwako nepapapa munhu achada kugara ipapa urayirwa munhu ndiani, vanhu vanonga vakutoramba. Saka zvinhu zvisina kunaka. Ndarwadziwa ndasvika pana pakatozara vanhu nemota dzakazara kusvika kwese kwanga kune mota. Ndakatiterekedze ndakatosvika ndakaona munhu iyeye zvandirwadza kwazvo. Ngatisadaro. Ini ndabatikana semuvakidzani wangu, ndabatikana. Taitombokumbidzana chakati ndokumbirawo chakati, tokumbirawo chakati, ndokumbirawo. Taitopa kana even ringave sadza chairo, vana yamutore mudye, ipai vana vadye. Dzingave hembe chaidzo taitotorawo hembe, uyamutore vana hembe vapfeke. Semunhu wataitozivawo taitoitawo zvekuraramawo zvake zvekutamburira. Tabatikana zvekuti tarwadziwa, atirwadzisa zvekuti murume anga ari munhu aigona kuzvishandira ende anga asingatsamwire munhu. Ndo zvataisiva, anga ari munhu wevanhu. Murume uyu vanga wasiyana. Kutomuona kutodzoka kwake ndine zuro kutouya kutozoita noise, kutozonzwa kuti kuri kuitika noise, adzokazve murume uyu. Ndokutomuona kwatakakunzwawo noise kudzoka kwaakaita. Tawo ndakanzwa kuti murume anga akatorerwa protection order. Vanga vagara vachizviita, saingotiwo semaneighbors taingoti ndezvemazuva ese, kurova kwemazuva ese. But patakanzwa noise, mukadzi anosimbochema kuti yowe chakati, but iko zvine zvaana kana chaakataura kana kumbobudisa voice, hatina kunzwa voice.